nditsvaga kuti zvinhu zvinofamba sei, ndazviwana wazukuru ndauya nazvo. Anditi panapa tinoita makuhwa chete, makuhwa edu asiri professional wazukuru. Panapa ndogara chitaura kuti tinoita makuhwa ari professional. Tinongotora zvinhu zviri kuzivikanwa, zvinhu zviri pajekerera, touya nazvo tokuratidza kuti zvinhu zviri kuitika mumastreets esocial media. Anditi right, professional gossip. Uncle said, right, the only Zimbabwean uncle. So listen, kana ukasati subscriber panapa channel pari entertaining, pari informative, pari educative, please subscribe to this channel because ndo pamuchapenyu hamuchade kuuya kumusha wazukuru takutokubatirapo panapa. Wapedza kusubscribe, turn on your notification bell so that whenever I upload a video you will be notified. Thanks very much ne all your unwavering support yamunoramba muchipa pamusha panapa. Basa richienda mberi, zvinhu zvichifamba zvakadi zvakanaka. Ndinokutendai vazukuru vangu. So mastreets esocial media matachitendera ndichitsvaga kuti zvinhu zviri kuitika dhuma nezviri zvitatu zvandasangana nazvo. Anditi ndine zvitatu zvandinoda kuti muzvionere mega. Right, chekutanga ndofunga nezvo ndakamboya maphotos evana vechikoro. Vana vechikoro this time amenoti zvinhu zviri kuitika chaizvo vazukuru vangu, zvinhu zviri kuitika nevana vedu. Vabva vazviita zvakare vakati aiwa tisi kuda kusara tiri kuchikoro nefoto rinoiri. Zviri safe here? Aiwa zvionere mega kuti zviri safe here zviri kuitwa nevana vedu. Chibva ipapo ndazotenderera ndikasangana nomuzukuru wangu akati aiwa sekuru ndine mukwasha wandinoda kundikuratidze. Ndikati aiwa mukwasha tinotoda kumuona, asi chikuru ndinoda kuona paanogara. Ndo pachandiratidza kuti anoroora here kana kuti siyana nazvo. Mazuva pana mwana asingada kuti unoona kudzimba dzawo zvavanenge vachitai kuavoida ndezvino izvi. Makwasha pari safe here kuti nditi muzukuru wangu aende kana kuti ndimudze kuti asiyani nazvo, ndimuchanditaura zukuru. So ndichibva ipapo kamukutendera kwandachiita, vamwe vangu vachiti ndiwo, vamwe vachiti hausiriwo. So imimi ndimuchatondiudza kuti ndo maitiro acho here kana ini aipapo zvatinetsa wandasangana nawo unova mubobobo kuti ndiwo here kana kuti hausiriwo. Ndichitenderera ndabva ndichitenderera ndabva ndasvika panga pane road show. Ndo pazvaitikira paroad show apa. Sekuziva kwenyu vakomana vasikana mumaroad show vane vachiitawo basa vachida zvinhu zvifambe zvakanaka. Vabva vati imi mamai mimi uyai kuno, imi mamai mutukurara mimi uyai kuno. Vava nesebhelebhe yavo yakarongeka. Zvikanzi itai zvokufuratira vanhu mumboitambisa kuitira kuti basa redu rifambe zvakanaka. Mai vavai vabva vazunguza musika ukazunguza. Tambozoona umwe bulazi vakudairoi. Mastreets esocial media. So ndo zvandinoda kuti muzvionere kavidhio kanoteera naUncle Saint chibva ndatichi much love.